babenu kutsengwa kwemandire javu jururu kuchera mvura nebasiketi tatari tatari kufamba kwechidhakwa vakamboonana havashayane take it easy ndiripo pakupaiwa mutambo wangu unonziwo pidigu pidigu team romo mufu wanyara kunonga munoziwa so wabereki gorera ndikaberekwa inini ndakaberekwa 1938 kwaiva nechimwe chiitiko chakaitika mugorero hasandambochiona since my wife kwaiva newangu amai vakabereka mwana wawo na 7 minutes klimora amai vaigara muimba yapa hubusta amai vasarisa mwana wawo muhubusta mu third floor amai vatora ndiro abuda nadzo panze amai atanga kusuka ndiro amai amai aisuka ndiro amai vachichoka so vakaona imba yacho amai wamira wabata mchuna ataka uchema alimwana wamugerema mwana wamugerema ini mtala maturusi panguwa ndiri kubva kubawa ndakabata gupasi dzangu ndiri kumotera amai wayabva ndiona akati mtala maturusi yakuno ndakubva ndamanyirira amai ndisvike pana amai vayo zvikanzi right mtala maturusi ndakabereka mwana na 7 minutes zvino mwana atsvira mumba mundokumbira kuti upinde mumba utore mwana ndakati lulekerera amai mbudzi ya government ini ndiri mudhara akura nemapfekero andingaita aya notsvana moto amai vandiyangare so amira abata muchuna ati mwana wamugerema ini ndiyangara amai vayo mwoyo wangu warwadza kubereka kumwe chete ndamira ndabata muchuno mai ndataka uchemai ndiri iyoyo panguva yatiri kuchemedzana naamai avo mhinduro yamwari inopindira panguva pfupi kwavasika fata fata wakuchenyu nomusiva akabata dikishinari rake ndabva ndamuchedza ndakati fata yakuno fata akabva mumanyiro akati zvimwe mutara maturusi ada kutendeukaka ndisika pane ndakati rait fata uri kuona ava ndaamai vemwana vakabereka mwana wavo zvino mwana atsvira mumbamo ndokumbira kuti upinde mumba utore mwana fata ana kurambira mwari wake dikishinari rake wagadzika pasaidi wabvisa bhachi wake wagadzika pasaidi ini mutara maturusi ndakamira amai ndikupesera ndakati fata ndatipinda mumba utore mwana mwana anotsvana moto fata wasikiza ndakandisikazivo kuti munhu wamwari anochakufa ndakati fata ndati mwana ari kutsva mumba pinda mumba utore mwana shavira kuchenjera kati rabata fata apinda mumba abva anotora mwana musecond floor akati akudzika naye mai achisvika ona moto wasangana ndobva akwira kumusoro kuwindo kwaabva zvikanzi pamusoro indini fata ndabata mwana waamai amupenyu haana kutsvana moto saka ndokumbira kuti ndikande mwana kunyanyanyanya mudhara maturusi ubate mwana ndakati ululegerera amai mbudzi ya government ini ndiri mudhara akura handigone kubate mwana amai vandiyangareso atanga uchemari mwana wamugerema nindiyangara amai vai mwoyo wangu warwadza kubereka mumwe chete namira ndatanga uchemai ndiri iyoyo ini ndiri iyoyo panguva yatiri kuchemedzana naamai ava kwabva kwanosvika bruce bruce korobera munomusiva bruce wakupora ari kuya ndakati bruce yakuno bruce ndobva anomanyirira amai ndakati bruce uri kuona amai ava ndaamai vemwana vakabereka mwana wavo na 7 minutes klimora zvino mwana atsvira mumba ndokumbira kuti fata akande mwana obate mwana bruce ana kurambira mwari wake atanga kuita maplesups ma atanga kuita maplesup ini mudaro maturusi ndakamira ndikupesvera mai ndakati fata ndatikanda mwana mwana anotsvana moto fata wasikiza bruce wasikizawo futi ndakati fata ndatikanda mwana mwana anotsvana moto fata wasikiza bruce wasikiza fata akatamulegesera mwana kusvika kuna bruce kaishi bruce abata mwana wamai mwana mupenyu asi tese taivapo hatina kukunda amai wamwana kupemberera bruce aiti akamukanda mwana mudenga kach kufarira mwana amai vati maitabasa tenzi maitabasa isu madhara madhara vati komborera ishe komborera komborera apo fata bruce ari kukanda mwana mudenga kach shavera kuborora bruce rakati rabata iwe akati amulegezere mwana kusikati yanga yangova dzoko ndikudzokore kutarisana ko vakarambana inonzi pidigu pidigu timu romo muvhu wanyara kunhonga muupenyu usafarire chinhu chisati chagadzikana nokuti mangwana unochema tatendi
Mdara Maturusi. Izvi zvako hekita ndi zvakatanga munomu kana kuti uri panzi? Izvi zvakatanga munomu. Zvakatanga munomu. Chaka kumotivate kuti vhota ari izvi ndizvo zvandinoda kuti ndiite ndezvipi. Vhota vanati zvimwe zvisitanga tichiita chaonga changa chisingaseki. Pawapinda iwewe ndopatanga masimaire nekuseka. Zvakatanga zii? Ini ndinongonakirwa zvangu nekuti ndinowanza kuona makomedi. Saka makomedi ndomafarira pamwete anongendirirwa zvakanaka. Panguva inenjiremerwa nepfungwa. Ndikangonawo zvinhu zvakafanana neizvozvo zvinoita kuti ndiweta come down. Saka toda kuti kuremerwa nepfungwa ndo here zvinoita kuti tizinopara mhosva kana tiri panzama. No. Saka kana titongori munomu sezvinhu zvatinenge takatanga tiri munomu tichiita. Zviro kuti Mwari wakatichengetedzawo tikakwanisa kubuda panze. Tinogonawo kunotangirawo pazvinhu zvatinenge tichingodzidzawo tiri mukati meusungu. Pandichiona talent raminaro kamukomo. Harisisi njekuti tingati chakatangira muno. Italent rekuti even muri panze rinogona kunge rakasumudzira kana kuchinja upenyu hwenyu. Sei musina kuripesuwa iroro muri panze. No, panze handina kunge ndamboda kuzviita zvangu asi semuno matiri muusungwa. Pakuvaraidzana nevamwe vandigere navo mukati meusungwa. Sometimes ndopatinokwanisa kutsvaga zvinhu zvinokwanisa kunge zvichitivaraidza. Zvinhu zvinotivaraidza zvacho mumwe munhu wozokwanisa kunge achizvifarira kuti semataurira amuri kuita ekutoti zvinhu zvakafanana neizvi zvinogona kunge zvichitokuraramisa panje. Saka ndogona kunongotangirawo ipapa kuti zvitoenda kumberi. Handiti imi mhosva yakakupinzai munomu ndechi? Mhosva yakandipinza munomu ndeyerepo. Ndeyerepo. Handiti ka kumusha ndekupi? Guruve. Kuguruve. Paguruve apa mapinda munomu nemhosva yenyerepo. Chamadzidza nemareup officers chi kubva musi makatanga kusvika maona kuti hanzvimbo yandave munomu yaimwe nzvimbo vachikugamuchirai zvamadzidza imimi paprocess yenyu yerehabilitation chi? Marehabilitation officers vanotidzidzisa iwo kuti kana tichinge tabuda munyika yepanze kana kuti tiri mukati meusungwa saizvozvi tinofanira kugara zvakadii nevanhu beside wakasungwa kana kuti uri munyika yepanze. Magariro aunofanira kunge uchiita nevanhu vari panzvimbo yauri unofanira kunge uchigara zvakadai. Unfortunately kuti inini handisati ndatongwa. Panapa pane zvidzidzo zvinodzidziswa vanhu vakawanda sokuti kune vanhu vanoita mabasa emaoko like kusona, kugadzira motikari, kurima, zvinhu izvozvo zvinowanikwa mukati meprison. Saka inini hangu ndisati ndatongwa kudaro. Inini chinhu chandinoziva kuti rehabilitation officer iripo pakutidzoreredza kuti tikwanise kunge tadzokera kusociety tichinogara zvakanaka nevatikatadzira kana kuti vatikaparira mhaka. Saka ndinovatenda varume nevakadzi verehabu kuti vanotidzidzisa kuti kana tichinge taenda munyika yeruwaniko tinonogara zvakadai. Ngatimi muri panze tichiona talent raminaro zvamungade tichibva munomu kuti talent renyu risimukire ndezvipi? Zvona kuti ini ndikaona 1-2 even ndiri munomukati vari panze kana muchida kundibatsira ndibatsireni zvakati kuti ndisimudzire talent rangu ndezvipi? Sometimes zvinhu zvinoitika ndezvokuti ndiri munomukati munhu angakwanisawo kuti nge achindibatsira inini. Munhu anofanirawo kundisponsor andirika kuti anokwanisa kundipawo mazano ini ndichimupawo angu mazano tobatanidza chinhu chobva chava chinhu chimwe chete. Nokuti munhu ari panze ane access yokufambisa zvinhu kuti zvinge zvichienda mberi kana kuti zvisikare nenyika yese kana kuti nenyika dzakawanda. Saka advice yangu ndeyekuti sponsor anokwanisa kana aripo panze anokwanisa kuya. Saka tokuti munoda sponsor namanager. Yes. Act yenyu munonyora pasi munoita sei? Zvinoita zvinouya sei kuti muzopedzera matipa sengeka act kamapedzera kutipa? So inini sometimes maact anyore pasi. Inini act yangu ndinoita yokungogadzira ndisinganyore pasi. Ndutori nemapuresha akatowanda ndutori nawo. Okay. Handinotoziva kuti ndokona kurova chidimbu
chemutambo yakafana nemimwe mitambo yandinayo yakafana nana AIDS awareness na drug and child abuse maplace yandinawo wandinogadzira ndeganya saka anenge ari ma one man player mamwaja asi ma one man mamwaja anotoda ma characters anotosvira zvoma 6 7 8 kana kutogadzira ma episodes saka muno munotoendeka ka group kenyu kanita rekanozo ekta mama ma characters amuri kutaura parishino ya misai amsat mana andiri kandofunga nekufamba kwenguva zvinoita ayo ngoma ndafara doctor maita basa nechokwadi.